pane rimwe yakatombokuti kazvo kuti wakarwadziwa ukati inini pane mumwe ndakatoti ndichiona ichibuda ndandatopiwa mari yangu pandakazomara achibudisa mari yenyu mutese yenyu muendi ndakaityawo iyoyo kuti yanga iri mhungu chaiyo apa angari mwana mudiki zvekuma 24 years but akatakura ndakatya handina kubva ndambodhila nayo ende iye harambobhikisawo futi akabva tongobuda aita kuimonera kuta kumonera namai vangu dai ndo munhu wana ndakadzorera mari dzimwe ihombe zvadzo katinoshingirira but iye ndakatiwo aimonera zvoti yaiuya yozoperera uko here kana kuti yaitendera kuti ayopera amene kuti kuroiwa namai mwana mudiki 24 years iyo ndo munhu wana ndoga ndakataura chekwadi kuti munhu wana ndakadzosera mari iyo hati gore apera kumbari kumajubheku urangura achengoti vanodawo asi inangu chihure kunaka kwacho handinyatsokuona kuti ndingati chihure chinganzi chiri right handinyatsochiona chihure vanhu vaite zvekutsvaga mabasa kwete kuda kurarama nekuninginikira plus chihure chinodawo netarenda aiwa vari pana mumwe vanotokechana nayo vanotoziva kuti uyu munhu ikazoma yangu muchitowirana zvokuti chero ende yamanosvika but hamudanani munoita sei munokechana handi kumbadzivisa misi yacho kukechana nekudana zvakasiyana izvozvo zvokuti varume vanenge vachiti vakadzi vamwe vacho vanenge vachiti vanenge vachinhuhwa hagoni kuzogeza maningi avo zvakanaka vamwe vacho vanenge vachiti vanobuda mvura handizvo vamwe vachiti hagoni chikapa kana kwararada anenge angodai ngechitunha vamwe vaniti kwamuti naye nhasi chimbonipawo nebheki vanoti handidi uya papi pamusoro ipapo manje iseti anoendawo nepamusoro kuti akuda kumbochinjawo chi handi muri kuona saka akaya kwedu akati bheki imari akati handi akutondomupa bheki manje kumba kwandanzwa adi vanongoti uya papi chirongwa chinonzi Bishu Lifestyle tinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana. We go deeper tichitaura nevasikana vanotengesa bonde tichinzwisisawo machallenges avanosangana navo uye chakaita kuti vapinde mukati mebasa irori changa chiri chi zvese zvezvo tichizwawo kuti ndeipi dzidziso yavanogona kunge vachitipa nekuda kwezvavanosangana nazvo mukati mebasa irori. Kune vamwe vanoona vari pabig screen muine vanyarikari tinokukurudzirai kuti aiwaonai muri pakasiyana-siyana nokuti panapa tinokurukura dzese tinotonyadzisira mwanogona kuti aiwa kusei muchiita izvozvo kune vamwe vanozvifarira zvirongwa izvozvo asi kune vamwe vasingazvifarire. Kune vasingazvifarire notification inogona kutoya ichitokuudza kuti ndakaitwa bonde re2 hours ndikazorumwa zamu, unobva watoziva kuti nyaya haisi yangu yekuti ndinoona. Saka hakusiko kuzoti munozoya mozotanga kulecture kuti zvirongwa zvamunoita hazviite hachi izvozvo zvimamugere. Kune vamwe bhora rinotambwa nevanhu zvakanaka asi kuna vanhu vasingatombofarira kana zvachose. Zviri kureva kuti programu iyo kana usingaifarire siyana nayo, siya isusu tineifarira tiite nyaya dzedu. Handiti? Handizvozvo. Imunoitwa nezita renyu? Unzi Linda Showa. Linda ndoriri paiko kechere kana kuti ndere basa? Aiwa ndo zita rangu chairo ndori anongoshandisa futi kubasa. Ndomushandisa kubasa? Ndinambobvira ndagona kuchinja zita. Aiwa bho zvekuti kuna vamwe zvinoratidza kuti hamunyare nezita renyu, hamunyare futi nebasa renyu ramunoita. Handiti? Mane makuru mangana ekuberekwa? Ne38. 38. Sex work makaitanga muine makuru mangana? Kuti mane makuru mangana murimo? Ndane zvinokuti 15 dzakwana. 15? Sama ndima kutonzi chigogodera kana? Hatizviri magogodera. Ngotera-terawo. Ungotera-terawo? Tingatanga nekupinda pabackground yekuti imimi kuti muzoti ndauda kupinda musex worker zvaita sei? Ichoice here kana kuti inhamo? Yaingoti kuchikora handina, ndazoguma form 2. Maguma form 2? Ndaguma form 2 kudaro birthday handina chandinacho kana nanhasi. Nema? Yangoona kuti birthday tiende usingadi uchitupawo nenyiki. Okay. Sei musina kukwanisa kutora birthday? Usaitora birthday? Baba wangu wacho handisimboza kuvari hama yangu zvese vacho handinganyepeni. Vakangotisiya ndingangoti vakaseparata ndandiri grade 7. Isusu tachitori kumusha achizongonzwa achinzi mama hanzi vakaenda kuchitungwiza kuvhura ipapo atinazovaonawo. Baba edu ndobva angobudwa achinzi Mutare Mozambikiwo kuvhura ipapo nanhasi. Saka apa petsapo wakazokura uchichengetwa nani? Ndachengetwa nagogo asi vakazoshayawo nda form 2 ndopandakazongobvawo ndibva ndauya kuno kubva kumusha kumasvingo kupikita. Murana zvokwadi zvomene hazvihwengo? Chana chatete chakatenga bhasikoro nevhiki rimwe. Nemari yekukwigwa. Nemari yekukwigwa. Wakambonzwa here imwe yandakanzwa
yekuti tete handiti tete vakanga vachiita basa rekutengesa bonde handika saka ndobva vaenda nemuzukuru wavo vakumudzidzisa basa iroro saka ndobva apuhwa dhora ndobva aenda kuna tete achinobvunza semunhu achiri kutrainwa zvikanzi tete ada kundipa dhora zvikanzi wakambonunga dhora here kwigwa hanzi kwigwa tenda wakamboinhonga mudhora zvakaoma handiti zvakaoma sekukurosina mubereki zvakonzerazvo zvimwe zvinhu zvaunongozva zvongokonzera zvakawanda wanda amai hamunambobvira mambovatsvaga here kana neparedhiyo chaipo ndikazonyebangu pasvika parizvino ndinango hamunambozviti wane 38 asi vanambovatsvaga vanga vasina nasekuru here kana kuti vaningira vakoma variko vaunotoziva muchitotaura navo aiwa variko ivo havatoziva kuti hanzvadzi yavo iri vangoenda kubva ivapona nhasi babawo ndobva vangotora mutare robva vangotora mozambique isusu vanhu vacho vandakazvarwa unovo vachona 3 vacho 2 vacho vakangoenda kusouth onichiti ndovangwarwa hombe kwandiro svikana nhasi nongatatu vari mati vatori makore 25 handombovazei hanzvadzi dzangu dzacho 2 asi kana pafoni hamutauri hamuna lingi iroro asi vanzi variko tinongonzwawo nevanhu asi handisati ndamboona okay ngatitaurei matangira wakaita sex work zvakatanga sei ndakatangira kumushandiro growth point ndatiza ndibva ndaenda growth point imwe shamwari yangu ndopa ndakatokutanga kupinda mubhawa svika ndazobva growth point woti inyaya mamatotaurana musati mabva pamba kai takatofurana takatofurana tiri kupa iye anga atopinda mazviri reka kuti mese tatitori vana vechikoro asi takangokura tine musikanzwa varume svika ndazoti aiwa ngatichienda tichiita zvekutsvaga mari nechine bonde iroro takangokura tiri vana tinongori vana noda varume vanoita zvechirume varume wakabviswa umhandara une makore mangani 12 samuranga ratopo here ndakura ndakasimba okay zvoti wakuru varume ndovakatanga kuona kuti hei ndakura ndakasimba kababy boy plus beauty kai vachinazoa takumana uri paruseva aiwa ndakura ndakasimba alright first day maenda manje kupi maenda kune shamwari yako kuya zvazvakamira sei maenda kugrowth point music iri kudandaura waseka wegaka taenda growth point ndakatongosvika bvatatopenda mubhawa isi vatazoona vamwe musikana wavo wechikuru asina kurwadziwawo vatoti vaninginana ndikati vakoma zvanzita tokudzai pane zvoti mbomukabata mhene iya unonyatsoona kuti munhu ane mari stereki sakurumidza kumhanya kumuchaja anokupa chi ega asi ukaona kuti haanawo mariwo unomuchaja kuti ndikuda uchi ini zveshuwa ndakabva ndabatwa vangu baba vanhu vandapindawo nawo mulojiwo hana kumba vachajawo aiwa handinyeba wakazotipawo mari zveshuwa yekuti kana nenewo ndakatokanikwa kuti imari here ukati chibasa chobhadhara ndikati chibasa chobhadhara ichi saka wakapiwa mari ipa vatatita keriona mari andakapiwa ipapapo kana kuma 300 rasi yaitodarika ndakapiwa mari yakawanda ndakapiwa mari yakawanda yekuti ndakabva ndatotsvaga imba yangu ndatotenga zvinhu ndakapiwa mari yakawanda madhezi ekudhara kusati kwane mafoni kudhara wakazarawo nefoni namba yawe vakazotipa kanhamba asi dzadziri panhingi dzepalandline izi akudhara alright aunozombosangana navo futi baba yavo ndakatombodhiradhira nawo kana ndakazobva ikoko ndobva ndazoya kuno kwanazomvana ndazovaona asi yaive mhene yakatomhene yangu yemashuwashuwa ndatonyatsoziva kuti kana nanhasi baba vandore shungwe kuvasangana nawo ura ndichakutsvagira unozongondipa zita ravo pasiri pachi because iye zvinhu pamwe ane mhuri yavo handizvozvotaurai but togona kuvatsvaga tikavawana vangandiyambudze baba ivavo but pamwe manje zvinhu zvabroka pamwewo zvazisingarwadzi here kuita bonde uchiri kuma-12 years ikoko waitonakirwa here utotapirirwa nebonde ndinoona kana angokurawo kuti mazviri soka umbonzi kurwadziwa handina bva ndamborwadziwa nebonde handina okay alright so muri pagrowth point paye ndobva mamborevha muri ipapo uku kwakuna nagogo kuya vakazvinzwa here kuti maakupi makuroka muri pagrowth point ndopa vakazotuma indakazongodzwa hanazoona hangu ichinzi vari kuti endai munomubata kana mamubata maita sei muye naye ndopa takabva takirosera takabva tananga mutare madhezi acho nakwakusati kwane tsunami yakasati yarova kai tumadzimba dzadzinga netsi kutsvaga isi makebheni vatotaka totsvaga yamba titurechi nefriend yedu saka makasvikira kupi pamakasvika takasvikira murengi
ndobva mato saka first day makararawo takararawo takarara murengi takatobhedha madhezi tiri murengi ndotaura chokwadi maifuga chiimo taizotorwa nevarume allright saka maitopurisheya murume at least anokutora aine imba yakewo kwete vanongo chero ukatorwa newo magundura anenge ajaira anenge ane pokupinda panotoziva kuti panowandika panorarikawo gundura hwakutaura ndo mastreet kids saka unaona kuti makamboita vasikana vanhu mastreet kids pasina zvemari but pari pokungoti tichida kuona kuti tosvika sei mutauri tiwane pekutangira saka paage iyo iyaya pane vanhu vanoita vazhinji mastreet kids aya vanotora kana kuti zvinodhaka hamunambopindawo futi mazvireva aiwa mbanje ndozanongoputa kusvikana nhasi mbanje aiwa zvimwe zvanambobata hangu iyo mbanje vanhu vanoti vanoputa mbanje sandambona kutaura nyaya nemunhu anoputa mbanje mbanje inonaka inoputirwe chii chaizvo mbanje mbanje inounzira munhu zvakawanda mumwe anogona kutofungwawo zvimwe zvinhuwo munhu anogona kutodzika makara ane asha akaputa mbanje mumwe munhu anogona kuita basa inini haungada kuda kubuda kazhinji tikaputa mbanje inobva ndaonawo pawa omboona pawa kuti pawa rekuti unoenda maraunzi akawanda chero tikati pfungwe patinobenda kumbari kumajubheki kunonyengerwa dhora uko mbari kumajubheki kunonyengerwa dhora asi unogona kumbo kwabata $100 handimuri kunzwa idhora kairi asi unogona kumbo kwabata mari 100 iwadhee kairi uchiona kuti unongwagurwa navarume vangani vamwe anozotutsirawo kuti pondo kuwedzerawo asi unogona kugurwa navarume 50 kubva kuma7 emande kusvika kuma3 ekuedza day one pane pato neprotection here ipapo panoitwa short time paipa munhu unofanira kutongo munhu protection yake imunofamba nemakondo meramugamuchidza vanhu indofamba nawo but munhu ndopfekedza ndega hadi munhu anopfeka ega indopfekedza ndega sei muchida kupfekedza mega unoda unatsoona size aiwa anoda kuona mburo yacho kuti ine utano here 1 2 mwakapfeka ega futi ari gona kuzodimbura pai kuzobora kanoida kudhira naye ndega ndobvisa futi tega chona handina kuputika here ivo vedhora vanokurumidza kuburuka here aiwa dhora imari yokubva naye munhu nemunhu panze kana kanisa anowedzera dhora ndinongobva naye kana kanisa anowedzera umwe anogona zotobva yatosvisa $6 $5 yatanga nedhora maererano nekuti anenge achinonoka sei vanenge achita top up kana asinawo obudawo asina kupedzawo umwe anozosiyiwa bhutsu chero chaasiyawo chinoenderana nekuti nemapawa bhutsu wautonovhura flea market umwe anogona kubatisa hake kuti ndoziva ndotora umwe anogona kuti kana uchida kutengesa saka bhutsu yacho unotoitarisawo kuti uone kuti inotengeseka here kuti mari yangu kana yanga yashota nepondo ka unoona kuti bhutsu yani pai inozondibudisira pondo here saka yangu ungai ndeye 90 here kwati short time bhutsu yakamboita 90 bhutsu yaite 90 aiwa kandienda zoshaya mari yekubhadhara kana wambobhadhara imwe 90 ka wozopedza wozotopera nebhutsu kana tiri mubasa irori vanhu vanozotaura nyaya dzesize kuti kune dzimwe size dzekuti unototi hei hakumana baba vakatakura kwozoita vamwe vanotiwo hei hapana kana chandambonzwa size yenhingirikini yesini ndizvozvo kune dzimwe hombe size yesini unobhadhara maererano nekupura kwesini ozi mwacho unogona kukwadzirwa maharaka onzi dhora woona ati yacho haisi kuita toda yakakurisei wedzerawo chinbowa kana $5 iye muridzi wayo anotoziva zveshuwa kuti ndoziva zveshuwa ndofana kutoita top up handizofanana nevamwe vasina pane rimwe yakatombokuti ka zvokuti wakarwadziwa ukati inini pane mumwe yandakatoti ndichiona ichibuda yandatopiwa mari yangu pandakazomara achiburisa mari yenyu mutese yenyu muendi ndakaityawo iyoyo oti yanga iri mhungu chaiyo apanga ari mwana mudiki zvekuma 24 years but akatakura ndakatyara handina kubva ndambodhila nayo ende iye harambophikisawo futi akabva tongobuda aita kuimonera kuita kumonera namai vangu dai ndo munhu wana ndakadzorera mari dzimwe ihombe zvadzo kati tinoshingirira but iye ndakatiwo aimonera zvoti yaiuya yozoperera uko here kana kuti yaitendera kuda yopera amene kuti kuroiwa namai mwana mudiki 24 years iyo ndo munhu wana ndoga ndakataura chokwadi kuti munhu wana munhu ndakadzosera mari iwani gore apera kumbari kumajubheku
ndiye munhu wano andakasarenda itaimboramba achiti mahura atidzorere mari atizezichi handidi kunyepa ibe yakakada kudaiwo bozi pakanditora kapera makure pakanditora pakanditora ka ini ndichisvika ndichigara kudai pamagumbezi ka andine ndakagara kudai iye ndobva achonjomara kachiya nechekumberi kwangu kwao akaidai ka isaenda ndiri uku kunditora chikondomu handi muri kuona ndiri kuzava pangu apa ari kuti akakufamba-famba apa ndakatoti pamuda mheni pamwe ihembe pamwe chiamheno bosi atakatarisana akatakatarisa ndakadai iye atobvisa akakumbira kuti saka pandiri kuvhura kondomu kudai ndindodaiwo imi handiri kuchepa ndakangokada kondomu nekutora mari mubvura nekudai haana kana mbopikisa kana kuita sei ndobva atotanga anopfeka mashoti anenge 4-5 kuitira kuti isazonyanya kuninginikira ndakamutya kuoneka mushonga ndei mushonga zenge zvemushonga anofunga pamwe akazoresva kunenge ndiye munhu wano ndakadzora upenyu hwangu hwesei naye ndiye munhu wanakati hai haina kwainenda aiyo ndakaitykadai une foni yake ndaida mboneisirima tadamboenda nekamera ikoko timbonazoiona kuti akatora dzevamwe akajoinidza pamwe bhande rinouya neukuku iyo inenda neukuku ndakati chivaiwo chiri kati imi mahure munombinyepa kuti amudzorere mari ababa naitanga unonyepa unoidzorera mari kuti enda pamwe atori munzara kari kushaya obvious atori munzara anomutipinda kana kuroora hapana munhu amboroora mwana mudike mwa 24-25 years but miraro kana pameno tongoperera pakuti urema toti urema handizvozvo tachitaura nyaya yekuti pamwe ndedzemushonga munombosangana here masituation yekuti munhu anokutora wosvika kumba kwake wokuti woona kuti bonde riri kuitwa panapa zviri kuenderana nezvemushonga wapinda kwaari umwe ndakambotaura naye akati akapinzwa mukarumu inyoka iyi ndo inenge yakuita basa handisati hangu ipapo ndikanyeba asi kuna vanombozvitaurawo here kuti zvinoitika pamwe ndingorotomokawo aiwa tinombonzwawo hanzi munhu akadzichi mati ndakaenda kumayadhi hanzi kuzvimanya kuti kakumhene kumayadhi handibva ndakaichava nemhene ndibva ndanzi naiti handibva ndati mari yakati hanzi akati zvisho handii hanzi unopinda hanzi pane zijirawo nezigedhe nereza waya hapana haubude anenge angori 1 handibva ndatoiswa pamubhedha sva nditanga kugeza andakatogeza hanzi wadya here idya handibva ndararidzwa pamubhedha hanzi iye ndo paakazouya achiti inini pandakutora wasa handite bonde newe kufanira kuti abonde nechinhu changu ichi hanzi kureva nyoka iyo tatinongonzwa wangwa inhangu asandasanga nazvo nonzwa vamwe achidaro wakazopunyuka sei ndakazorova munhu here mamukuzwa mahuri mastatement awo kuti haazotadzi kubudirira ka vandazovhura dhoni vandazobuda ndobva ndazodidi ndonhorondedza ndonzwa hangu nhangu zvemushonga sandaita sei ndakatosangana nemunhu anenge akamwa mushonga webonde titaurire iyo yakamirawo seyo hakurumedzeka kuburitsa kwavo munhu anenge anyatsomwa mushonga webonde chai unogona kutomuchinjana kana muri 10 uchibva pano achimboenda pano nyimbo uchimbomutoraiwo handi anenge ane mari yake zvake ndoti ozopamwa pane munhu uchi kana uchi 6 ndivo anozopedzawo ubva buda akaenda but zvine cost kamanje kwaari because anofanira kubhadhara vanhu vese anenge aitoziziva andoya nemari ende munhu akadaro atomboomeri iwo uchasvika pakuti ndaneta pamwe atokupa $7 kuti shamwari ndaneta handiti torawo panext handiti panext panogona kusiya kana 8 achokodaro andoziziva kuti ndinofanira kutofamba ndine mari ende andofamba zveshowa nemari yake ungadogara nemurume akadaro here dzinonzwa kambiri yenyu vakadzi ndeyekuti munotoshora muchiti anenge jongo anongoti kakakawo ujongo huripo but kunonoka kwacho kuripo futi panamwe kunonoka kuti tinozopedzera kwakuzopowa bonde arizoti kuzopedzera makunetsanaka handizvo munhu anofanira kuti rana musati mazonyanya kuzosvika panguva kuzoti nachada wazoti handiti ndizvo obvaoka wazoti aiwa zvichazoita sei hazvichazoda asi murume anofanira kutorawo nguva but kwete nguva yekuzonyanyisisa yekuti unozopedzera makukonana aiwa izodi asi une mumwe here waunototiwo kana uchida unatsonzwa kuti nhasi ndanatsoitwa bonde ndatsonzwa ndiri munhukadzi ndaitwa bonde ndatundiswa nhasi unaye asati ndasangana naye wangu chache akafa gore rapera apa ndiri kusangana hausati wagutsikana havasi kundikwanira uri kuda akaita seko ndogona kutsvagira ka ndisanda hameno pamwe chazosangana naye unoda ane nadzoita sei anondigonerawo taura kugona kuita sei ndiri kutodzidzawo unoda vamwe chechi yakawandisa
yakati kurei iri pakati yakayazota sei kugwinya ndizvo because ini kana ndiri pabonde chapa ndikuriri pabonde ana munhu anondikurira pabonde kandoda munhu anonyatsokuta sei ndosaka nditi kwangu chachaiwacho wandaichanyatsoona kuti aiwa neni tinoita sei pari zvinobvira pese pakafa pa handisati ndasangana nayo. Okay. Asi ukasangana nayo uchatora namba murume kuti kandi ukatomutanga kana ndinhangu kuti ndigona kumutanga haisi pressure but pari zvino ndikanyeba ndikusangana navo vacho vafana vacho ava akapera musana kare kare havasi kugona basa. Kana uchiti akapera musana wokureva chino havasi kundikwanisa ari kumidza kuneta kana iyo yachona pamwe madhiragere kadaidziwo vata makambodzoona vafana vemazuva anaya atirareka varume ndizvozvo ndosaka tiita interview newe kuti unototuudza kuti inovatiremo inombopika panodada paiona wobuditsa yaspageti wotanga futi kudhira nayo ozopedza ndazvikoniwawo chibuda kuti asi yeshungu inenge ichitoripo achitobuda kudaroka andototora futi chi umwe wozoona futi umwe kuti ini mukomana ndaita sei ndamukonewa ndikati handina here ndadomukonewawo vada vadikiwa mazuva ana ndo zvavari kuita. Saka vanhu vachizongopedzisira vangotsvagawo madharadhara unozoona mwana mudiki ari kufamba nemadhara havasi kuzvikwanisa hamene ndichi havasi kukwanisa aunyanya kudya manhengerekeni maconflex kudhara kwaidyiwa mandire ka hazi madhirageri pamwe madhiraga amene ndichiyawo madhiraga aiwa madhiraga vese uri mbasa iroro pane pawakambotambwa rafu here yausingakangana rafu kakawanda dzimbotaura dzimwe dzacho dzaunorangarira dzokuti unoti rafu yandakatambwa imbo yakandirwadza ndaichengeta mari yangu ndinokanochengetawo mari yangu ngati wandewo ndava kutaura zvandoda kuitawo ndada kuti isvike pa$500 yapa $450 ndobva ndakesha mhene yangu ye90 ndobva ndi pa$15 nani pa$15 iya ndobva ndakukanda papana ichi mamune imwe achiona nanambozva kuti nonga pandakazobatwa nehope paya usiku hwohwo akamuka akatotora chi mari yese iya yese ya $450 plus 15 yake iya kuti $465 aiwa takatoita pungwa ende ninja ndakazogesa manje kuona munhu anota pungwa itaurisa sakati kuvata imbavha bozi paakaongora nonga aita madhirereri pakuchaka kutaura nyaya kusvika kwaedza wandibata mushe mangwa izvo kupi munhu atorokedza chi mari yangu kumabasi 5 ndopakanti ndosenza kumagaba chiniperekedza handiti ndifana tobuda kana chiri customer care uko apo uzoa kuti mari yako irimo inasi kuzoziva kuti munhu aita sei indamuperekedza svika panapo pahanzana asi kuti utodzoka ndo wandibata bo izvo ndiuzo mbavha ine mazano ani wakarwadziwa ndizvo ndiri kutodzoka anawo kuti nyiko tosvika padhoka hanainge akatoripota ndakarova kudai ndaitarise mari yangu gana sent ndakaridza mhere bhadhe dzacho vanhu vaenda kumasasa uko makusenseni wekumabasa evanhu vakandiunganira ndaridza mhere hanzi chii ndikandabirwa nani vamwe vakadeyo ihure zvakupera zvakaita sei ende unozombosangana naye futi kubvira musi webaba vana vanazombovaone imwe rafu yaunongoita unogona kungonziwo nemunhu wakugechewa kana short time chai mari short time pondo handii maenda oponda iche handipa handiti tanyengana paya tapedzawo munhu neunhu wakewo saka hure waonake kunza pondo yangu saka nyongo besheri vakazara mvura iwo bva ona kuti imbeu haisi yekunyima pondo yaiwe veda ndese hangu ndimudzorere oponda yako akutobuda akakuda sei akuenda imwe futi rafu yawakatambwa imwe rafu yandakatambwa ndeyekuti takakeshwa kunonzi kuikuruwa takesha kuruwa ndobva taendeswa kuhighlands GCP2 ndatiri 2 nefriend yangu aive nemotikari vangu ane motikari vangu atori 2 vakomana ivavo hanzi mari yendo ndokupira kupi kumberi kwahighlands tikatitasawo kwavanhu tiri taona chero skini chero mahe unongodungu appearance yavo yairatidza kuti izvozvo avaimi mari asi mari yacho hatina kuzoita sei kuzoipiwa takangorara pungwe takadi tikamuka makuseni takada kumhanyiswa kuhighlands GCP2 makuseniseni uchikuneri masakatambozva kuti ufamba sei asaitogaya kuti zveurafu ndezvekumagaba chete aiwa hakuna kuzivariko vanhu vanodaro pamwana kwako kugara variko vanhu vanodaro kuhighlands GCP2
ende munosangana nezvakawanda anosanga takamira mamwe vasvika kuti tidiyo tikuyedzeka kuti tione munhu wekubvunza. Watombopuwa mari yefeke? Chidhura ndakachinja munhu akati night 20 aiwa ndana muti night 10 yanga ni 20 apa 20 yanga iri chi yanga iri chidhura indobva tamba 10 yakanaka kwakuchita pungwe futi achirwa bonde makuseiseni iye aendaka kuti arya ndotenga doira mwana wangu romporichi kuti usvika patashe burkunzi mai uchichidhura ichi ngati munoyeba mainywani hanzi imi uya kuno kudai kudai icho chivachidhura vakuratidza difference saka kura kuti akawina chi 10 plus bonde. Wakatsotswa bhinzi? Chero nanhasi munhu unongotsotswa bhozi kana uchiti ukaita bonde nemunhu wekuti ndipe mari ati kuti ungotsotswa wapiwa mari akuti ndipe hanzi beshe rako harina rakazara mvura musati anyongo urewe uza mari yangu umboti ndikupe maimuhure unofira mahare makamboingwa here nemurume bheta mubebonde yake ndotsvaka imwe varume vachiri kufamba famba asi akazodzoka kuti mangwana kana mwe musika anenda kumuziva hanyange kwakadii munhu akadaro handichadi kuti pfura koitese uendi ndotoudza futi vamwe kuti ari rafu ende zveshe vanotambudza ari kuna mwana vanotofamba kubva vanotoshaya munhu wokecha asi mari anayo nenyaya yeunhu munoziva vari kwa vanhu vakatodaro kuti ameni asi chandonyenga mbudzi mari anayo ba nenyaya yeunhu wakwambeta uye ipapa nevamwe wanyu vamuneminavo munomborwira maclients here? Nangu handigoni uniwa hanabva ndaugona asi vamwe vanorwirawo but nangu hanabva inyangwe client yangu ikaenda nemunhu ndokutarisa haya zvekuzoti ndizoti wewe handizvikwanisi. Ko mukadzi womunhu akambokuinga? Kawani kudhara dhara womadhiku ini murume wake ndasakadana naye murume wake ndaita zvokukeshana naye asi ndakeshana naye nguva yakawanda saka yakafunza nonga ndakudana nemurume wake ndakatovaudza ndikati madha kukeshana nekudana zvakaita sei zvakasiyana ini nemurume tiri madhiri mashort time kana night handikubhadhara naye unga makuseni akaita sei saka manje kuzokeshana kwacho kwakazenge kwanyanya but tabva tamboirana kudanana handi muri kuona ndikupanza angoti paafunga oya kana makuzoita regular kwakutodanana aiwa kudana kunowana aiwa vari pana mumwe vandokeshana naye vandoziva kuti uyu munhu ikazoma yangu muchitowirana zvokuti chero ende yamanosvika but hamudanani munoita sei munokeshana handi kumbadzivisa misi yacho kukeshana nekudana zvakasiyana zvoreva kuti pese pamuri kukeshana pane cash up front anogona kuti ndoda kuswera handizvo imari yakati handizvo saka vanhu akazora akaswera kwakudana naye roko ina ndani aswera abhadhira mari yekuswera ini nauyu tiri kufungidza kuti mufesi aiwa kudana nekukeshana zvakatosiyana. Saka kana maakudanana chii chine chisisipo chaiwana pakukeshana chii chamune masubtractor kana kuwedzera? Handiti pakudanana kazhinji ndoineya kunzi permanent yekuti hachapfekawo kondomoso yaya yenyorokai ndokalafu vasiyana nemakondo. Aiwa tiri kudzidza zvakawanda tiri kudzidza varume kana vachiuya kwamuri vanombotaurawo here kuti you know what chikonzero ndine nzara ndine mukadzi wangu kumba but chii chiri kuitika chiri kuita kuti ashaye bonde vanombozvitaura? Mumwe ari kumwedzi mumwe anoti anoramba anondinyima vanotaura zvakasiyana siyana. Mumwe ari kumwedzi mukadzi wangu ari kumwedzi mumwe hapo futi ari kupisha zvingosiyana siyana kuti chii chinokonzera kudaro mumwe hatisi kuwirirana mumwe haagoni vanotaura zvakawanda ndakavarumo kuti mukadzi wangu unosanjiziva kuva uri nguva nenguva mukadzi wangu kana kwarara akangodai haazivi mastairi akanyanya pachi epabonde ndosaka nchizonyanya kuuya kwauri kwauri asi mukadzi anenge atoriko mumwe anomurambira kusaigona bonde mumwe andoanzi ari kumwedzi mumwe andoanzi ane mimba yakuda kuzvarwa mumwe andoanzi hatisi kuwirirana. Pamastaira ipapapa iwe ukaonawo munhu waunenge uchida fanika neya uri kuda iye unomuitira dzese dzese? Chero yaada hake ndinyatsonzwa kuti tiri kunzwanana muropa nemavhambiro nemuinjini aiwa chero handisi select. Style inopedza varume ndeipi? Vemazuva ano manje vari kunyanya kuda yekuti iwo unoenda pamusoro pake vafana vemazuva ano ndianengonyanya kuti mari pamusoro masoro pane price yapo kapasiya nekuti ini ndakadai pamusoro pane price apa kumashure kune price yako imbodzitaura kaimari tigare taziya kumashure $5 kana kuri kuno kwepete because pamusoro apa ini ndakarara nemusara kudai iye murume ari pamusoro inenge iri pondo kana kuri kuno asi munhu akandoda nebheki inenge iri $5 inenge iri $5 kana pari pamusoro ini ndakakukwirawo futi inenge iri futi $5. Alright. Apa iri short time futi? Iri short time. Alright. Asi iwe inokunakira ndepi? Ndoda bheki. Unoda bheki?
Right. Rova uri ikoko. Ikoko. Afemera mugodzi. Yeah. Okay. Andine ndakata zangu. Rova uri ikoko. Zvapera. Kana wapedza wazondiudza. Yeah. Wakambopinda mumba here? Ndikanyeba upenyu hwangu handina. Une vana vangani? Ndina vana 2. Asi vanobvira roro. Kushaya here kana kuti kusada? Handizoziva hangu asi handina. Handizozivi kuti kushaya asi hangu andikanyeba bhozi ini varume vangu vese vakanipa vana takangowanana mumagirabhu. Saka akuzini ndakamborororwa ndikanyepi. Handina. Kwezi zvinezvi munhu akati inini hangu hazvinei basa kuti uri sex worker une vana vako 2 asi akufarira achitokuona paTV papapa aine size yawangu achitaura kurorwa. Kurorwa chaiko chaiko. Zvakatoramba kudhara ndisina bva ndambororwa handina hangu shungu nazvo andikanyeba handidi. Unganyeba? Handidi. Komu munhu akati toda kuti utange business rako uda kusiya zveusex because izvezvi tapa 38 zuva rakuda kuti unodoka hapazorina nguva zvatosii masamba atochinja unotanzona kuti unotanga ucharuva mwana womudiki wavani mwana wavaridzi anenge ari pasaidi pako apo udaenda makore handizvo ndopatiri kufurirana kuti kana marriage unogona kuonawo mumwe mudhara akafirwa une mukadzi wake obva angoti wati zita ndiani Linda obva ati Linda uyatigarisana unoona sei tiri kufurirana tiri tu marriage handioni inotozani pamaproblem ndikatoda hangu business marriage ndinowana wangu tu asikanake saka yaya zvekuti ndikati kurorwa ndikatoda business. Vasikana vakura zvakadii? Mwacho ari form 4 izvezvo kamwe kacho kari ECDB. Okay. Ungada kuti vana vako vapinde here mubasa irori? Sei? Nepundusi yacho handakaona ndikanyepei pachiure ndida hangu vane vanopa nazvo vanoitawo pundutso nangu handina chandakamboona saka handidi handina chandakamboona hand to mouth vari kuhava nevo vakaitawo zvinhu ina hangu ndikanyepa kana kuti iwo ndiwo usina musoro chete Linda aiwa nguva yataita mari ikati aifunza kuti changoramba tichita se chiti gore rino andozoita production gore rino andozoita chi saka izvi zvibawa kuda kuita shungu yeproduction manje mari yacho yekuti uchaita pasita sei hapasina asi rotombowo mabasa rezvekuti unogona kudzokera kumba uri empty handed usina kubata mari kwete munhu wani vanhu makatowanda zvokutoti unogona kutopedzisira uda kufamba netsoka kudzokera kumba nangu mwari handizodi kuzonyepera mwari kuti ndikazoti nyangwe ndikaenda kupi kuzodzoka netsoka kana kuzoshayawo mari yekuzoti ndizosvikawo ndakabata $5 ndisati hangu ndikanyepa handina hangu inobatika. Vana vari kuziva here kuti amai ndo zvavanoita? Vanoziziva asi ndakazovabvisa kuno. Mukaenzawo? Vanzi kwati sabheri kwatete vemwana wangu mombe. Alright. Kuitira kuti vasa reason yako ndeimba, hauna imba here kana kuti? Ne ndiri muhani rumuka. Alright. Hati matona pada tiri paendo patinombomira tipinda umba nevanhu saka vana manje vazoita sei azvizoiti. Okay. Alright, hatitaura imwe nyaya kuti client irambe ichidzoka because business kana totomwa mazuva anombouma mamwe anoita sei kuti client igozotora phone number yako kuti Linda unoziva kuti ndoda kudzoka unonaka iwewe unoita sei kuti itapirirwe idzokere ichiti kunoku ndiko kudzoka futi handauya achitomboti mudzimai wangu kumba asi kudai iwe kuti aramba achidzoka because zvekumba kwake handaona basa nazvo ndizvozvo unoti aramba nemuita sei munhu akakuti kotama handizvo teedzera zvodachi udai simukira ndipewo mazamu ndiyamwe zvese zvaanenge achingoda ndomboromedza here romedza handizvo nokuti munhu wangwana angoramba ita sei achingodzoka ndomabatiro vantu vamaclient kotama kana asikanyari kukotama udai unotifanira kutoita zvodachi zvoita maclient ndozvatinoziva kuti maclient ndokuti aramba achidzoka nekukoirira ikoko kuti akakuti koirirawo kusumudza wacho wosumudzawo ndizvozvo kozi mwana ngachiti mukadzi wangu mbagoni bonde vanobuda mvura wogadzirwa futi nekukwacho kuti munhu aramba aitaiwo sei ndizvozvo hatitaure kugadzirwa kwacho kwauri kutaura ikoko unogadzira sei ndingonzwa vamwe vachiti malemoni ina hangu handizogadziri ndingonzwa vamwe vachiti malemoni koti handizozivi ndikanyipa ipapo ina hangu handigadziri asi chako chikapa ndo chako ndokwangu ako ndokwandotemba ako ndozvitemba handina munhu anokomburena unonyepa Linda unozvitemba but uyawo kumonerera wakarega achienda upi wokumonerera aiwa ndichizvikwadza ndichiona ndopenga ngadai wakambomuita
angaripa aiwa kana ndizokwari nichiona aiwa ndizokwari nichiona aiwa ini kudya poison yekunyara aiwa zvizoiti zvaunofungidzira iwo haunombopinda mumba handiti but zvaunofungidzira kuti zviri kutadzwa nevakadzi zvinoita kuti vatizwe nevarume dai kwakuti takupa mukana wokuti mbodzidzisawo 1 or 2 ndezvei izvo zvokuti varume vanenge vachiti vakadzi vamwe vacho vanenge vachinhuhwa vagoni kuzogeza maningi avo zvakanaka vamwe vacho vanenge vachiti vanobuda mvura handizvo vamwe vachiti agoni chikapa kana kwararada anenge angodai ngechitunha vamwe vanoti kwamuti naye nhasi chimbonipawo nebheki vanoti handidi uya papi pamusoro ipapo manje seti anoendawo nepamusoro kuti akuda kumbochinjawo chi handi muri kuona saka akakweda akati bheki imari akati handi akutondomupa bheki manje kumba kwandanzi vadi vanongoti uya papi okay vari kuchinjwa mastere imimi iwewe unotombo uriwe Linda iwo pane here nguva yekuti unotombonotsvaga vamwe ambuya vekuti vakupe mushonga welake zvifanira mazano zvandada kutomboita stereki because zviri kuona kuti njuga yacho dzakundiremera apa mwana wangu ari fofo apa mwana wangu anogona da kuti aende kumberi but hesh ndichatobhotiraya kutomboenda izvezvi mwana anogona kuchikoro mufunge alright zvokuti kana pane akateerera apa akati ndoda kuendesa mwana wako kuchikoro bo asi kuda hake zvokudana neyo but ari dangotaura kuti mwana waLinda ndanzwa kuti mwana anogona anenge andibatsira zveshu ko baba vake handiri kuvaziva here baba vacho hapana herepi vanoziva zvokungonomborisa chete hapana yopi saka intelligence toti akatora pfungwa dzanzi dzababa vake kadzakwewo vanondotaura hanzi baba vacho baba vacho hanzi vaigona vanga vari intelligence isingaiti okay shungu yako ndekuti mwana wako aite seiwo une mwana wangu akati mama danda form 5 neform 6 nemaremero ari kundoita njuga zvamai manje apa akaondizoti form 5 neform 6 ndepanotokuona kuti pacharema ivava handiti aiwa unotisiyira phone number yako kuti pane mumwe munhu anenge akateerera apa ari kuti aiwa ini ndiri kutsvaga mwana wokuendesa kuchikoro since wataura kuti anogona mumwe munhu anogona kuti aiwa inini Linda ndamunzwira reka ndiendese mwana wechikoro zvokuroorwa wati apa hazvina chanzi kaizvo handidango iyo zvinhu zviri kugara mutown dzimba dzichange dzichida kuramba dzichibhadharwa apo mari haisi kuuya plani yako une plan B here takuenda kunochembera ipapa zvevana tazvinzwa kweyakwewo plan B nandinaye kandova ndiri kuti nguva yandaiwana mari ndichiti ndichazodaika yakapfuura izvi zvanjaiwana indaida kuti plan B kuti ndikaona kana karosevha handizvo kokuti kana zvaakunetsanetsa ndodzikatotoita sehangu ndondogara manje ndopati kutaura kuti juga vachona dzaita sei dzarima ndatombotsvaga kokoenda kumidzi ikoko pamwe zvingaita nani kukwana madzibaba matombo ashanda wamboabowa akaopa wainzi chii enda unoshandisa sei unonzi wachinonzi ndaunokanda paunoshandira usvika ukanda watoona pamwe wesi mwe sindakazotsvaga neusiku kai chidombo chocho ende lake chakati kurei ndatobva ndichitoganzawo kana kati aiwa nhasi ndakasimba kuenda nekudzoka ndobva wasvika paposto zvingaoneki ngataya zvangu zvaita muso ndakashaya kana mari yebhesi zvasi ndakamboita muupenyu ndakachitsvaga izvo kuma11 wanga wekutsvagire wairidi dombo racho ndichirasire kure wokuti uchibvisa uti wanga wapuwa munyama wesi wokuzosvika pakuzotoshaya nemari yerumu zvokuti kana muridzi werumu akati koidha vanhu asi kuzosvika pakushaya mari yerumu vausati wakamboita ende asi ndambobvira ndamboita saka ukatongona mupostori unoridza dzamwa aiwa handizoridza hangu dzamwa vamwe vanoti zvinovaitirawo pamwe vanonge vasangawo nemunhu anogonawo vamwe vanoti zvinovaitirawo okay alright kune vanhu vanotokuchivai handiti vari kuchikoro vari kuningamiro kana taitaura nyaya iyoyo vanenge vari mudzimba umu kana kuti vamwe vanenge vachingokuonai vachingoti usex worker hunonakidza iwo ungavati chii vane vavo totovaudza isu vanhu ava kuti haisi nyore kurarama pachisex worker paya because unogona umweni munhu anogona kuuya zvinhu zvezvakaoma anongoida kwandaraundi imari shotime ipondowo handina pondo ndedhora pamwe wapinda nemashotime mari ya$4 kai uda kuti imeke 500 handi anenge akondomuraputika handizvo umuka mangwana kwese kuchivavako idhora kai saka zvinonakidza madhezi ekutanga chisex worker ndiri unyepa isusu madhezi ekutanga tanga parakachitanga isusu tichimuka takabata mari aiwa tasikadi kunzwa zvisina basa ndaya nemwe mfesa wangu ndakambodana naye kare uya tigare zvopera zvamai muzukuru izvi
muchakura kana andimuri kuona manje saka chisex worker haikuna vanhu vanochidawo vanenge aida totombovaudzawo vamwe vana vadiki kuti siyana nazvamuita sei tsvaga zvimwe zvokuita sei zvokuita but ndongona unongoti hapana zvinochizikanwa tivasiye vachiita sei ava vanonga vachiti vakapinda mudzimba dzedu vakaona kana mune kakicheni unit kana dhura here kakicheni unit nekaudrop handakadhuri saka mabva vatona kunge hure rakapenga rinowana mari steriki nokuti akatenga chi icheni ndi neudrop saka enda kutoenda kupi ikoko kuchihure chapiwa siki yedhora omanya kusecha kundorapwa asi watopiwa chi nekuda kwechi edhora chihure hacho kunaka kufanika kuva vadiki chihure chinonyanya kuda wamboroorwako kana wawamvana kuti mwana mudiki kungotaka nekudodaro takataka nekuda kuti chatakaita ndichipi hapana tingofamba kaisi saka hachina kumbonakacho chihure kunaka chihure hachina kunaka ida kutochisiya gore rona yamuseiri dauchisiya wasekesa Julius yazvida lazvezvi zvakutibhowa munomboziva kuti chii vamwe vanatira kupinda nawo ka mwana bode kuti asina hake 18 akapfuura hake 18 years but kuti ukapinda nemwana 19 years nezera rangu unonyara munomboziva mwana kanyata mwana mudiki wanekatota bonde newo vamwe vana vachada kupinda nawo manje vachaita mazera acho vana vadiki ima musarudzawo futi mungoti client hatinena zvedu chachingoti client but unochiona kuti mwana wangu handimuri kuona manje achita kuti haazoti mbuya akaiwe bhebhi ndizvo zviri pazvo but hasizoiti saka wati uchida wawana munhu ada kukubatsira kuroorwa haudi business unoda kuita ndereiwo ndada nemabhero kuti mabhero wakatomboriita here pane mamwe andatobhuka meni pamwe atosara achiuya tatombobhuka rimwe ndaida kutombotanga kutraya ndaita hafu neimwe shamwari yangu saka pamwe nonga ndatosara nishaya pandauya kunoko kuita hafu zviona kuti mari inenge isingakwana ndizvo saka zviona kuti kana uripo kuti munhu ada kukupa mari wokuti uwedzere kungotenga akawanda zvinobudatangira pari nani ndopane shungu dzangu baba ndakatotengesa wardrop kuti nditenge ati mwana mbamai muna wardrop nekicheni tika ndakatoitengesa kuti ndiwane mari yekita sei ini ndindaona here kuti mba muna aiwa ndotaura uyu apinda ndakatoitengesa bana kana 4 days shamwari angati asaura ngatiti purani mari yacho yekuti tibatanidze yacho kuti ikwani kuti titi hafu yaramba kuita sei ndopa ndakati beda nditengesa hangu wardrop ndimbotraya okay ya tiri kudzidza zvakawanda pane here zvimwe zvinhu zvausati wambotaura kuvanhu zvinoenderana nezvebasa rako zvaunofungidzira kuti rega ndingosiyawo mhuri yeZimbabwe vanhu vachinzwisisa zvakati nezvebasa kuda dzingave njodzi dzamosangana nadzo mariski amosangana nawo zvaoda kudzidzisa vanhu vari mudzimba tichipedzisa purogiramu yedu inelinda aiwa ini chandingorangura chengoti vanodawo asi inangu chihure kunaka kwacho handinyatsokuona kuti ndingati chihure chinganzi chiri right handinyatsochiona chihure vanhu vaite zvekutsvaga mabasa kwete kuda kurarama nekuninginikira plus chihure chinoda une tarinda achidi kungotera umwe kuti ndingaenda umwe aenda isi totoona umwe rakatotanga kubvira kudharadhara asi vatova nezvinhu zvinoita sei zvinobatika isingori panzvimbo 1 pamwe hakuna kubviswa kamombewo mai pamwe ndizvo zvibhozi ndicharongotei aiwa nachazvira gona yamusera handichasvika ndikanyimpa ndada kuti 80-40 ka manje 40 dziri kusvika nditogura pera musirika ndizvo ndopandoda kusiyirawo ndoona kuti ndoita sei handiti aiwa tinotenda mwana ari kugona kuchikoro ndo zvatanzwa zvandika mwana kanogona zvikaiti mufungi atori head girl kuchikoro kwanopinda anotopinda pachikoro chinotodhura anondova nehama yababacho ndo ari saka ipapa paiti hanzi ndanetawo hama yababa wake alright atoti hanzi ndakatozongokumbirawo ndikati chimusiyai achipedza form 4 handizvo ndozoona kugore rona ndoona ndoitawo sei manje ari kuti mamai ndoda kuenda kuchikoro ndoda kudzidza mwana ane shungu yekudzidza mwana ari kunze ane mbiri yekugona ndi head girl ari mwana waLinda ari kutarisirwa kuti anogona kuzove chiremba wamangwana kana nesi wamangwana kana ticha wamangwana chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuti vamwe vanhu vatakatoita hurukuro navo panapa kutaura kwatiri kuita zvinezvi vatone varume vanoda kunovabvisira mari vanoda kuvaroora vamwe vakapuhwawo mari dzekutanga mabhizinesi vamwewo
vane zvakawanda zvakavabatsira, vamwe vakawana mabasa, vamwe vakadzi ngandichengetere pamba, zvakawanda zvinobuda muchirongwa chinechi. Uyo kune madzimai anenge ari mudzimba, pane zvamunodzidza patinenge tichitaura nevasikana ivava vanotengesa bonde. Nekudaro chirongwa ichi kuti munhu ati hapana chatinodzidza, ndiwo zvako pamwe unenge utoriwo dofo, nekuti hapana chawateerera kubva pekutanga kusvika pekupedzisira chaunoti zveshuwa apa pane pari kutaura, asi information iri kutaura pana pamwe uchazosanganawo nemumwe munhu anenge achitokuudza kuti ini ndakuda kundotanga kuita sex work, unokuita kuti ndakanzwa zvinoti uri kuzviziva here ndo zvauchaita zvauchasangana nazvo. Zvimwe zvacho techingoitirawo entertainment, patechitaura masaizi, patechitaura zvavakasangana nazvo mukati mebasa irori, kuti vanhu mungozvinzwisisawo kuti machallenges anosanganwa namomo uye zvinombovafadza nezvinonakidza ndezvokuti muri kunzwa kuti mari takabata asi handina kuita musoro. Iyo itori dzidziso yekuti ita zvinhu nguva ichiripo, sekutaura kuri kuita Linda waita basa. Thank you so much nekuita open up, uchikurukurawo nemhuri yeZimbabwe vachidzidzawo zvavadzidzawo, tongoti ane nzeve dzokunzwa handitika, asi yekumbare yaya pane yatida unotsvaka kumbare yanzi inenge band inomoneredzawo bhawadai, so iyo toda kuitsvaga hanzi inopesana nebhandi. Murume nofunga ane munzara, tikutsvagawo musikana anoda ane hombe, nekuti pane watanzwa ari kumbare, pamwe anogona kuzoenderana newe. Titanzopesa tafumana chirongwa Bishu Lifestyle. Tinotenda zvikuru kwazvo, rambai muchilaika nekufollowa mapages edu ese amuri kuona chirongwa icho chichi. Vanoba content yedu aiwa, musadaro veduwe, musadaro mbavha. Kutanzwa kuti munhu makabirwa 450 tanzwa nokubirwa content Linda, vanhu vanotora mavhidhiyo edu achinisa kwavo. Musarambe muchizita tokuvharisai machannel enyu mazvita.